Pane lwando tako vapupora vakati vagara okay. Right. October 2023. So 13. Muswani. Muswati. Muri kama kombe le. Asi ina Johannesburg era pamusoro yakazonotendekera kuchuru. Ah. All right. How 2023. Mabara nango kutatu. 2023. Alright. Kali kama so 13 yayi. No ingia mso 13. Akamele nyari pamberi penyu yakaunzwa na Johannes Ngowere. Akadaidza Taurai, Simuza, Shepherd, Makombe. Johannes akatanga kutaura nyaya yake, nyaya yange iri nyaya yeuroi mumusha. Akati chekutanga ndakaona paguwa ramukoma wangu asimwa chiruva. Taurai akati kungoshongedza. Ndichiwaka bhani, maoko angu akaoma zvese nemuviri. Mudzimai wangu akati ndaita dzoserai zvinhu zvamakombe. Ndaenda kumba kwavo Simiza, Shepherd naTaurai vakandirwisa vachiti wapona. Taurai bataura zvedu Johannes ndisekuru wedu. Ndini ndakataurira mbuya nezvemombe kugadheni kwakazonzi sekuru warwara zvekumuka waiti ndaendeserei kwamakombe ndiwape zvinhu zvavo. Ndakaendapo Johannes akanongedza mudzimai wangu Simiza kuti muroi. Arobva akati waende kuseri kwachiremba. Chiremba akati hapana rugare. Makombe akaiga mombe kumakuwa. Mbuya Ngowera vane shawi rekumuka usiku wese na mai Makombe na mbuya mai Makombe. Musha yese iri 2 inoda kupindwa. Chiremba anoda mombe 2 from each side nembudzi 3 zerusimudzo. Wapiwa time yekuti 3 weeks kusvika musi wa 27 October gore iroro. Handizoti chitakazoitika kubva ipapo. Nati pamusoro vakatanga kuuya chairman achiuya akautuma munhu netsamba. Achituma munhu netsamba wababa wanga wasipo vachitsanangudza kuti tiri kukomekedzai kuti munge muri pamba. Pane vakuru vachauya kuzokubatsirai. Ndobva ndafonera Nyati ndova ndine nhamba dzavo. Ndichidzora tsamba iyi kuti hazvigoni kuti imimi muuye musiri kubva kwa Chief Makombe. Ndakafonera ava ndichimisa kuna chairman ndikavasira tsamba ndikati uye murume wangu hapo mupewo chimazuva. Asi mushure meizvozvo ndakazoona Wangowera, baba, wamunini wangu chairman na mama vachisvika.
vasvika kudaro vakatsanangudza vachiti tauya zvatauya kudai tauya kuti tikupare nyora dzawakazi wakachekerwa nekuti chiremba akatsanangudza achiti ndakachekerwa nyora dzeshavi reuro mushamwe kwamakombe ndo maminezi ari manyorwa matawakadaita chiremba. Saka inini ndakanga ndakati ndinoda kuti ndibatsirirwe pakabatirwa nyora kuti wauya ngowera uyu mwana uyu haasiye ari kukupengesa sematauro ori kuita asi mumusha maakatoroorwa mune ushereketwa hurimo munoda kupindwa ndo pakatudzwa mombe mbiri mbudzi nhatu ndo kumisa chairman. Saka mushure mezvo ndakazoona vauya vanga vaina gadza vagadza vakati ndauya kuzokucheneserai musha ndaudzwa nachief Makoni kuti ndinotangira pamakasira ava ndobva vafonera mhinomupusa tatinaye panze zvikazi matuma vanhu here mukati zvikazi aiyewo ini ndobva ndafonera futi muchembere nyata ndikati nekuti ndandine nhamba dzenyu matuma vanhu here roegadza ari pano roegadza akaudza vanhu vese vakanga vakaungana kuti ifambi ari kutofonera varume wake wawakambodanana navo achiudza vanhu vakanga vaunganidzwa navagadza. Saka vadaro ini ndakati hamupindi nekuti pamba ndeve murume wangu saka mukwanisi kupinda pamba. Baba akati ndauya nekuti pano ndo pandakakurira ndikati panapa makakurira pano sekuru vachizochinja pemiti nenhoroondo ndichinzwa ichipuhwa apa saka pemiti iri kuti taurai Maki Makombe imi baba munogara kumarondera pano munoita zvekuuya tichiita zvekuita zvetsika dzechiwani saka mirirai mwana wenyu. Baba akati aorai ndazvizwa. Baba mino akati hatingadzokeri kumba bati chikwambo chisina kutorwa nekuti musha tiri kupera. Vakabva vapazara madhoko ndokupinda vakaita n'anga mumba ndobva yatora zvikwambo zvachona musha wobva wazowadi wachena. Ndakazonasowa kudzika kwana mama wobva wanotora futi yakangoitwa yese misha iri miri. Mushure meizvozvo ndakazobvunza chiremba kuti ndine nyora dzandakazi ndakabva nadzo ndakadzitemerwa mumusha muno zvisiri dzerudzi rwangu nekuti akazopuhwa muti ndikati muti uyu ndiwo here uchandichenura. Chiremba akati handikwanisi dzinoda hama dzako dzidini dziripo ende uye zvinoda murume wako aripo ndokuzoya kuno ndichitsanangura ndovamira akaita nyaya yacho. Kuuya kwayazoita nyaya zvirunzi iyo dare rakange richifanira kubva nekuofisi but rakazombobatwa naishe kuofisi kwacho kusina kusvikwa uye vanhu vakanga vari vachida kuti wagadzirwa o zvichiitwa hazvina kuzoitwa semaitirwa zvaifanira kuitwa. Saka ipapo ndopatoda kuti zvaona ishegedza kuti zvakafamba sei. Pamusoro changamiri ipo ndakafonirwa naWamakombe kuti ndiye pamba pavo vachitoda kugadzirisa musha wavo. Ipo ndakavabvunza kuti nyaya yamuda kugadzirisa haisi kudare here zvanzi haisi kudare inyaya yandinoda kugadzirisa pechizvangu nemhuri yangu kuti kana iri kudare haifa haiiti iyoyo. Saka Wamakombe ndobva vapondera pakutina kuti ndiyangu nyaya yakasiyana neri kudare. Kana yakasiyana iri kudare ndogona kufonera mambo ndovaudza kuti nyaya yakuti mimi iri kudare ndiyenyu mega isiri kudare kufanira kuudza mambo izvozvo. Kufanira kuna kuudza mambo kuti Wamakombe vari kuunza n'anga pamba pavo dendera asi kuti nyaya yawo haisi kudare ndimaudzira ndakaresera ndakakuitai. Wamakombe akati ina handisi tombozirwi nenyaya iri kudare kana kuti pane yakambomhangara kana pamba pangu handina zvandinomboziva izvozvo ndo zvakaitika. Mimi kwaMakombe wakauya kudare ndewapi wakauya kudare rekutanga? Nekawa kusema awubamina na mama. Mami ngawazi usingizama kwa. Wakauya ndewapi? No, ubashukuru. Ngosinze ngori mundani. Wapi? Ngawazi usinga. Varimo? Naye simzama wakozo. Simukai. Simukai. Toni. Wakanga wari muno. Wakanga wari muno. 18 October 2023. Mama wao sara panze. Ndo futi wakati ndakubhadharira mombe mbiri nembudzi nhatu uparwe nyora. Ndo vari panze wao. Bamni simkai. Wadaidze nekuti hatiye. Wadaidze.
arambosimuka mda atinzigarei kachaka Tigarei. Saka paenda kutofanana nezvikomwa zvake ndindaita ndimi nyati asi ndimi chikomba changu neava vanhu vese vanotozviziva kuti muri chikomba changu kuvhireja nditomborina mufaro nekufamba asi ndiri kandi ndofamba ndoshandidzana vanhu vekuamako ndichi Auya mai. Oh. Mai vari kupi kana usimuka usinzi vari dare rakazara ngawasimuke kuti tiwaone mai yosimuka yenyu mai makombe pane dare rakaitwa kunoku musi waOctober muna October gore rapera rikanzi rinoda kuti riitwe ratiraitwa here iri dare rakaitwa rinobatana here nedare iroro saka iri rinoda kuti riitwe mururega nei kuti riitwe irori riro rakatanga mozondoita rimwe dare mumashure inini handisi ndinopa mvumo iyoyo wakabatirwa wakabatirwa ndowapi uyo mukomana nemagirazi ari pambiri neuyo ari pamukati navanonzi wangoere ngoera ari kuvi ndimakabatirwa dare iroro ndizvo rekutanga ndizvozvo rekutanga ndizvozvo ko rakaitwa riruvundwa nachangamire rechipiri rakazonopwanya madho nachireba achibva aita dzimba misha mitatu misha 2 rakanga rabvepi dare iroro iri dare rakauya nababa wachititakuisa mushairi inini muine rimwe dare rakafanana neroro riri kuno iri handiri zimba ina ndinamupenge ndarisumwa idare retisuswa pamakuru ramusikazivi nderipi rechipiri kana rekutanga rekutanga racho iro rakaitwa muripo here rekutanga muno mundofunga kana muinana baba vakongo vari muno takangouyawo tasvigwa tiri mutauni takangouyawo tituya muno vakatonditi muna mhai vari munomwe kwamakomo tikati ina handisiwo kwamakomo vana makurukota esekengarinakati mhai taurai hamumanikiti hatinokuenda kwauya unomirira naye amai imimi hamuti makangouyawo imi manga murimo makaenda kuseri kwechuru ndime amwene uyu ndime halo hamusimi ndo amwene akwera ndo amwene pakutara mai murume wanga zvakaita mai murume pakugara kuseri kwechuru zvakanzi uyu akatemerwa nyora nevamwene wake dzekuti agarisike mumusha nyora idzodzo mukabvumirana zvikati makatotenderana kunge kuti kudanga here uye achitoti ndini akanotenga rezazvo ndizvo dziri nyora ndonyora dzakanzi dzikuda kuti dziparwe idzodzo uye haana kubva musha kwakaine nyora handizve zvakanzi pakangonzi mai avaninyora dzauya nadzo endai vanhu vari panapa musasimuka ndokudaizwa mai vakanga vari kukicheni iripo ndokunzi uyai mudini mutarise mamai avo ndokuenda kunotariswa mai avo vatariswa nyora dzavo ndo pakabvunzwa mai vakanga vachidini
wachibvunzwa ipapo wachitaura kuti pakati endai pakati wachienda pakati kana nzira dziripo pakanzi endai pakati ndaiswa nzira dziripo izvi zvekuti hanzi vakanotenga nyora tikaparirana tikaita manyora. Alright, panapa pawanirwa kunzi mbuya Ngowera vane shawi rekumuka usiku wese na mai Makombe. Iwo mai Makombe na mbuya Ngowera ndo wakanzwa nechi wachinbuya wachinzwa neshai wachinzwa nenyora hapana kutaurwa kuti inini mbuya Makombe. Mbuya Ngowera ndo wapi? Havamo muno. Mairo. Kwete mimi akanzi ndane unyora kwete awo ndiani akazi ndine nyora ndini dzandakatemerwa nani mumhuri yekwamakombe nani dzakatemerwa nani hadzina kuzopatsanurwa ndo pakabvunza baba mimi varamba usimuka vakati akavatemera ndiani taurai vachibvunza chiremba akati hausati wambopinda matare ndikakuudzai nhasi munonotemana tangai manogadzirisa zviri kudiwa kutaura pfuma yakanga yataurwa yaya kuti vazochizopinda mumusha mozodzoka musi wa27 muchitipa anza kuti zvinhu zviya zvavapo here takazodzoka tikataura tasati tazviona ava ndovapa wakazouya mai vachiti ndakubhadharira nevawakazouya navo vachiti ndakubhadharira kuti uparwe nyora kuti mumusha medu tisununguka ndabvisa mombe dzangu 2 mbudzi 3 kuti uparwe nyora dzakataurwa kwamakoni ndo vanhu vacho vatauya navo. Right. Changamire pamusoro tingapoteredzana. Chakanga chichiita kuti baba wauya nachiremba zvawanga wachiedza kugadziridza ndezvipi zvawakanyoresa rugwaro urwu wanga atiitaurirewo zvawanga wachigadziridza zvacho imo mumusha pakanzi tine nhau yakafanana neiyo yekutoti muruda kugadzirwa nyaya dzakafanana nekuti mudzimai acheneswe uye munhu ane ushereketwa mumusha abudiswe pachena. Saka kuti chiremba paakauya akandopinda dzimba 2 mumba yako neani akazopinda kwamai akatanga mama bvazoenda kwamai ndo mubvunzo wanzi vakugadzirisa zvipi pamusori changamire inini sababa vemhuri yemusha iyo ndino vene chichemo chekuti ndaida kugadzirisa nhau yekuti ndichenure baba vangu vakashayika kudhara saka tane nguva sina kuvachenura saka mukufamba nemekutsvagurudza kuona kuti musha uyu ndingaugadzirise sei kuti tione kuchenura baba ava soka ndinogara kumarondera kutori kune vamwe maprofitawo vamwe vaitaurawo nevamwe kuti mukadaiso musha mako iwoka munofanira kunge kugadzirisa kuti ukwanise kuchenura baba wako wadzosemo musha right ndokuzogarawo pasi kuti ndini semhuri kusanganisirana namaigura nemukomana uzvo vachibva vati ai vano pane kuvhileji vakagona kusanamudza ndinga kwakamboitwa basa nanadendera bvatazova kuti endai munotsvage nhamba dzavo tikwanise kuti wangatibatsirei ndopatakapiwa nhamba dzavo ndopandavabvuka kuti inini shedare rangu ndakaenda nemukomana uzvo vadendera vatitsanangudzira kuti zvoshuwa unoziva kuti iweka hazvisi zvekupfumana hazvisi zvekuita sei asi kuti uenderere mberi nogadzirisa musha wako hatisi kukirinza kumusha wako soka ndinogona kukubatsira ndopandakavatora ndopatazofonera hangu tikati ngatifonere tinzvimbo kuti vagadza ndingasangana navo here so that muarea medu soka tongoonoo zvinoita vamwe so munosumanawo masabhuku nevamwe vakadaro asi ndenge mbenge ndamboisa chichemo chekuti tinoda kuzosvika mwana wangu aripo ipapa so ndopakaita kuti tsamba yatakati ndikaenda fanira kutaura futi before satataura kuna village chairman avo kuti mungandizivisirewo here kuti mukomana waye auye nokudaiwo kuti ndekugarisana patiri kuita nekusanzwisana patinenge tichiita zvo anogona kusazange asipogwa aitadza kuzozvinzwisisa handina kunge ndichingoti ndiri kuuya ndichiti ndiri kunonangana kuti pane dare ravo rakaizokoti nedare racho risi kuuya kwawakaita kunoku waine matara avo nevava nezvizvo nemutombo yese yakapiwa kunoku
hapana kana munhu akabeka andisunira ini handizvizivi ini ndaitotora ini rangu rekuti ndoda kuedza kuti tichenure musha wangu kuti ndikazochenura baba wangu ndo zvakazoita kuti wagadza wazondibvunze kuti ko ini ziso ramambo regai ndiwafonere kuti havanokoni kuva neprivate ceremony yavo asi vari kuita pajekerere vanhu vesu kwakachena ndo pakabva vakafonera ndingangoti ndo line yeparticipation yandakaita nemuchidimbu ndofunga wataura kuti private yemumba mako ungaidaidzire vanhu mubvunzo vari kutaura iwo kuti inini sababa tomboti imi dare ramakauya kunoku baba makawasuma here? Takawasuma, vanodzima mafoni baba wakafonerwa nambuya nasekuru hanzvadzi yabereka mai kuti wana ugere nawo sei wari muno mbuya wanogoda kuitinesa hawabatiki ende padare racho ravari kutaura kuti ndakanga ndichiita baba wangu avo vanofamba namaiguru wane mudzimai wavo kuti nhasi dai ari muno newanin'ina wavanosiya kumarondera zvekuti dai kuti mama waiwa wari muno iwo wanin'ina wababa vari kumarondera wanin'ina wangu wanowaberekwa nababa wangu wanin'ina wangu ndikati paita dare rako wakanga waripo here? wanga wasipo wanga wasipo nekuti taifana kuti tauya kuno kwa mwana anga ari pane dambudziko ipapo kuti iwe wakaita wega avo waita wega saka hazvisangani manje wanenge waine donzo ravo ravari kuita iwe wakangoine donzo rako ravanga vari kuita saka kuti tiblemane tinoswera zuva rese tichingoblemana hapana kwatinodii kwatinoenda nekuti pasina kubatana kwematare anga aripo pamba pawanga pari pano wakasvika baba wachipinda ngowapinduri pamba apa ndepa baba wangu ndindakavaka dzimba idzodzo dzavanotogara achisvika uyu nespare room yaanoshandisa ibedroom raandakavaka ini zvese nekitchen yacho atakashandisa ndo patakakura ndomatakachemera babori ndeedu isusu iye ane yake kitchen iri pasaidi saka mina ndikuona kuti dare remusha but redu remuno mungaredu vochingobatana kuti chii dare racho richingopedziswe kuti munhu wese agutsikane. I think ndo zvinoyaveka imimi kuti vanhu mugutsikane mese nekuti pari kunzi rakazoitwa ndisipo ndikapwanyirwa madhoo ndikadii apa paine dare rake uyu anofanira kuti aparwe nyora dzakachekerwa nevemhuri ndo pane nyaya hombe ipapo kuti panoda kuti ndingati dare rasara nderengoti uyu aparwe mhosva enda undozwe ndiani wakomana uripo enda undozwe kuti achiremba kuti kupara munhu panodiwa mari nekuti zvimwe zvese zvakaita tingarambe tichidzokorora chinhu chimwe chete unonzwa kuti kupara nyora dzekumusana dzeuroyi panoda mari alo munogona makatisimuka tara makasimuka neta munogona kusimuka ndingangoyeuende kusimudze kana pamagara pauchichinyatogara makadaro tione chiso chenyu pamusoro ini ndinotenda kuti ndofunga nhasi dare rako muroora wangu akaparwa nyora dare rapera kuripa kwake kupumwa urori namapepa zvinoita sei ene 20 rusa yandabhadhara kuti dare rifambe ngabvisira mukosha wangu inobhadharwa nani riini sei ndingatodzokora kuti ridzokorore pamabhadhara mawira natinobhadharwa nani naiye kwasha ndiye abhadhara saka ndiye anobhadhara I think riripo pakuti nyora dzirunzi dzakabva mumusha pangangode kuiswa muripo wekuripa chi wakaisa
muroora akachekwa nyora nemaprivate parts and so forth achichekwa nyora. Saka ipapo pangade kuti aripirwe, then tikanzwa kuti imari kuita basa iroro, then toona kuti angabvise mhuri baba varipo vanochindoona mhuri yavo, vobatanidza mhuri yavo kuti zviro zviitwe zvakaitwa nemhuri, tisachapumhani vanhu. Mushure changamira zvandakubvunzawo sena ndakamirira ine mambo ipapo ndichiona pane maticha nevamwe vanhu vakasiyana siyana nemamwe sabhuku varipo. Saka pane chigadziko chakaitika pane muroora kwemakumbo, vanhu vaungana ipapo akadaidzira kuti ndikunzi hure nevanhu vekamakumbo, achidaidzira kudai ndopa achitanga kufukura madhirezi ake achidzikisa bhurugwa rake. Zvanzira kuti muone kuti ndinohuraya nechinhu chipi. Saka pachinhu chakaitikawo chakandishamisa, saka panga pakatozara vanhu vachitohwitisa zvandikutaura izvozvo. Ndo zvipiko zvamakuitira munyika ino yamambo makumbo. Pakatozara vanhu zvakaitika pakatozara vanhu. Ndakafukura ropa. Sorry henyu pawakasvika ndakapfeka trouser. Inyaya kuti pakarambidzwa kutobva mapiki. Ndakatopfeka trouser, wakatochekera nchibva kugarden. Handina chandakambofukura ba. Ndakapfeka trouser. Apachisina iyo tapika yapera iyi. Alright. Zvapera. Kuita basa iroro ndinoda $100. Alright. Then muripo pangaite muripo here kana kuti semhuri imwe chete tinoramba tichidivhaidhana semhuri imwe chete zviro zviri kugadzirwa? I think baba mukachitungamira kuti $100 iwanikwe, murooro wobviswa zvakaipa, ndinoona kuti zvinofamba zvakanaka. Zvinonzwika changamire ndina mhuri yacho ndiyo yese iri muno inotozvinzwisawo kuti baba wavo kana vasina, asi kana watipirawo chichemo chacho kuti tigadzirise musha uchena, ndino muchena baba vatanga tichitaura zvinoimba kuti vanogona kuzvinzwisisa. Right, pana achine zvekutaura here wadaro? Tinekubvunzawo pane adhivanisi mbohera yakazenge yapera yayo mune zvakanaka. Maexpense angu andakashandisa handina kunge ndazokwanisa kumawekerwa kuti patinozokwanisa kudzoka zvakare. Right, iyo iri kutaurwa munoti chii? Hanzi chaiwo ukataura nemaexpense acho kuti mari yakati maexpense andakashandisa panapa pane zvezvo ndakaita yakaita $99 because musi wekutanga takauya tiri watatu, kubva tanzi mari yedare takabvisa 2020 vanhu vatatu vaita $60. Right, tichibva tanzi kuseri kwechuro vatabvisa $10 yemundiro, kubva tanzi mari yekutarisa nyora kuti muzive zviri kumusana itai 5, iwo vachibvisawo 5 ichibvisawo 5 kwangoya ndakabvisa 5 yangu, mari iyoyo yaita total 15 yewachirema iyi yakanoita 15. Yo handiti nyaya ichiuya mukadzi wako ndiyaipumwa handiti ikatozobata kuti chi aiwa iwo wacho ndo akanga aine honzeri wemusha imomo. Saka haufaniri here kuti mukadzi wako akacheneka zvakugadzirwa. Because wakutobvisa dati wabvise mari yekuti wachigadzire chi mhuri iyo mukadzi wako agadzira. Kana pakadaro pakadini wagadzirisa kuti kana kuti dai pamwe waingoramba zvichimunetsa uye achinzi anoroya zvichingoenda, but nezvi akajekeswa kuti aiwa zvazviri zvekutoti paauya azogadzirwa zvichinzi agare mushe mumusha handii nehama dzako iweyo ndo dzakadi achitoripa ndiwo unotofanira kutomuripira mukadzi wako iwe nekuti hama dzako dzazviita iweyo mumusha menyu.
Uzo wanoda kuti aripi ani ndimai wako wanoda kuti aripi ndiani right baba chindoreza $100 mukadzi wake agadzirwa munozviita rini kuti auya agadzirwa $100 haina kuweka tokupai next week but tine wiki musowa ne6 obva auya achiparwa chiremba anenge ari panapo obva agadzirwa September. Sani ndimi watakupa kuti muchenese nekuti muchenesa musha muchireisa mari iyoyo nemhuri yenyu kuti matare apere akaitwa mumusha menyu munhu wese agutsikane kuti mapedza zvese nokuti chachiripo chete uyo ari kutaura kuti imi maita izvo but inini ndine nyora dzakachekwa dzinotoonekwa dziri dzandakapuhwa mumusha menyu ichoka tatombokanyai panzava tichida kuedza kuonesana kuti ndaiti let's find way forward kuti tione kuti vari kutaura kuti pane zvanyora do isusu zvarango zvichingotaurwa zvingoitika inini ndisina hangu ndiri mukati mazvo kana zvinzwisisa mazvo zvadai hatisade kuti tingodzokonaauyo ngatitivirirane kuona kuti tingazvifambise sei takupaidare musi wayo wouya iwe musi wa6 baba wachiuya nemari iripo basa robva rapera nyaya yenyu yapera mushainwa inini ndine baba emwana ndandendobvunzawo kuti panochaneswa mwana uyoyo vabasha vanofunga imanje naye ndambozvangu chakamira ati regai timbochenese mwana festi tozoteera zvinoteera okay ngatende yavadziboromore uzobuya tinogadzirira marate zvakanaka kusunga munotosunga mukwasha wenyu ndiye mumusha make makaeka imo ndiwa munosunga mukwasha right hande moita dare rero musi wa6 ropera ndinoda kubvunza pamusoro sinzi zvazi ava ndo vachakumbira kuna baba nokuti pamwe vaifanira kutokumbira kuti ndichibviswa nyora idzodzo varipo vabereki vangu vanouya musi wa6 pane panoda kuchema changambi baba kake chipiri kuya kuno tichivakwidza bhasi kuenda mukwasha mhuri yako iyo pandiri kuda changamiri mundibatsiro pakuti tisvike muno takaunzwa nangowera handiti zvakaitwa zvikapera handipai maiti kana munhu akanga aine nyaya yake sezvakaita maexpense andakashandisa pana johanisingowera panyaya yake maexpense angu inini kukwira kwandakaita matransport nekudiniandoda kuwekerwa pane yangoya imari 99 right ngoera hanzi pane 99 ndo yandanga ndichitaura uchangamirizoda kumbotaurawo kuzvishoma ndisingazivi kuti maexpense avo vari kutaura nepakabudira nyaya nematsananguriro yakazivirwa kuti tizotaure nyaya kwayakabvira nekwayakaita kanga iri nyaya kuti ndakanga ndarwara kusvika tizotaura kusvika tizobatwa mai wachibvunzwa chinzi tsapato dzemunhu munodzidii wakati ndakanga ndakatorera chipato zvikanzi handizvo sei makakuti mimba makatora tsapato dzake akabva asara achipora handizvo zvakaitika here tikabvuma tikati ndizvozvo ndo zvinhu zvakaita saka tisingazivi kuti maexpenses avari kutaura takudzoka kumashure zvimwe tee takangamo maitikire inyaya yaane gore saka takuti ari kuti ari kuda kuti pandiri inini maexpensive okay ngatichiti michiitai zvekuti uyu apore handifi tombosiya zviro zvakawanda nekuti nyaya yenyu yarebesa yane munhu wese anotoda kuti aripwe panyaya yenyu at the end of the day topedza tisina nyaya kana go yatiinayo alright ngatichisimukei tende Discuss TV.